a few minutes ago, Olinda Chappell wrote a post and later deleted it. I don't know why she wrote it, but anyway, this is what she wrote post Machemo month. I would like to thank the British Embassy who ensured that I had the right lawyer. Lennon, you did your job very well. I would like to thank Interpol. Manchester was in constant communication with Interpol Zimbabwe, carrying welfare checks. Thank you, CID Cybersecurity. I would like to thank my family, my friends, and all those who kept on checking on us and prayed for us. Manawamambo Muranda Kumwe. Happy to be back in the King's land where we belong. Long live the King. Atanga Olinda uya. Kokunyarara anobvei. Embassy yakuda kuti embassy dai yanga iripo embassy aizonyora ire murabaraba wakanyora uya ngaasada kutinzwa iye atodhilita atoona kuti people are not having it. Vanhu vari kumubvunza kuti ko embassy yaunongoramba uchingonyora yanga iri kupi, wakataura zveembassy but hatina kumboona zvayakaita. She might have had a lawyer akarekomendwa zvaari kutaura kuti yakarekomenda a good lawyer, but Lennon tomuziya tese munhu wekuti unogona kutongoaproacha kuti Lennon ndokumbira kuti nditiro nyaya yangu zvekuti akazorekomenderwa Lennon zvekuzodii ratova drama raari kutaura iri. Handizivi hangu kuti musikana uyu achasvika rini achingoya nenyaya dzake pasocial media, cause mascreenshots isusu vamwe tinenge tatotora and iye kudhilita kwake hakubatsire because mascreenshot kana takutomatenderedza kudai so chichaanoramba mangwana akazobvunzwa kuti wakanyora kuti zvakati wewe uchiti now I'm now in my King's land, muranda kumwe ndakaitwa muranda uko apa ndaakumba kwedu chaiko chaiko, anozomudzoka here muZimbabwe macho akatanga nanezvekuda kudai so musikana wacho. Embassy yaari kuda kuti hey thank you so much hey CID Cybersecurity. Dai vanhu ivavo vese ava vakanyatsoshanda chaizvo aizoenda kukoti here kaviri sezvaakaita sisi ava ngavasada kuda kunge zvinhu zvavo taisavati taita stand with yeka, but manje kana sisi vacho vataita stand with ye vakuzopatipandukira kudai so kuti he muranda kumwe he what zvaakutaura svika ritori drama iri raari kuita Olinda Chappell and kutaurisa ka I just hope kuti anodzidzawo. Otherwise, sisi mainandika. Amen. And then she also wrote another post and deleted it. And I swear Zim people don't learn. I caught a case because of social media. Apo ndimi nanga ne bad comments. Musikana akutaura kakuti zvoni makundituka futi mimi. Makuti nanga nekundituka zvinhu zvandakasungirwa inini. Ndo zvamakundituka futi hamunzwi. Ndo zvaari kutaura musikana. Ndobva amadelita ese macomments acho. Even apology akaidelita. Live akaita achiti ndoda kukumbira regerero akaclear zvese. Olinda ka ngadzidze kuti murume wake uyu ka beta akamusiya this time mamusi akamusiyira for good here kana kuti achazomutakurana naye futi here handiziye, but it seems as if Olinda watinoziya chaiye anomutakura. Pamberi apo tichaona sitana akutorongedza mabhegi kudzokera kuUK. Ndofunga vakutoti regai tichochata here otogara kuno permanently kuti ndisawane any need yekudzokera kuZimbabwe kwacho. I don't know hangu, but maina ndi zvimwe zvacho kandi zvekuzviparamurira vega nyaya yacho. Hanzi vanga vari in constant communication with hanzi Manchester, it was in constant communication with Interpol Zimbabwe. CID Cybersecurity haminoti vakaita nezveiwo kuti I think kuti vakatora here. I think kuti vanhu ava vakazoonekwa kuti nyaya dzavo hapana nyaya bhozi munhu wese akatukana. Uyu akatuka uyu yakatuka uyu ndo nyaya dzacho dzakaitika. But anyway, thank you so much kuna lawyer Lennon akaita kuti zvinhu zvese after a recommendation from the British Embassy. I don't know what you guys think, but anyway, Sisi, she's happy to be back in the King's land where she belongs, not kunoku kwaano belonga, but surprisingly 200 something thousand followers dzake ndisu isusu maZimbabwe hapana muBritish anomfollowa kunze kwedu isusu. Saka she's part of us. You are part of us, Olinda Chappell. Zviziye nhasi kuti uri wewe uri ndisu tingori pamwe chete muBritish izvo ndezvekudhara.